handisi kuda kuvhundutsira vanhu. Handisi kuda kuti vanhu vatye. But mirai ndimbokuudzai, politics yekuAfrica in general, politics yese yekuAfrica haidi kuhakira. Unoona ukahakira politics yekuAfrica unogona kusara wakanyura iwewe. Kuna vamwe vanhu vasiri muZimbabwe, for example, atinoti ma-armchair politicians. Ma-armchair politicians vanhu vokuti vanoti pindai musango, handei boys in, asi yasikwa kuZimbabwe. Vamwana pindai mustreet, vari pa-armchair. Anoona zvakaita army yangu iyi yakaresta, vanonzi ma-armchair politicians. Ivavo vanhu ivavo ndo vapenyu, vanongouya ikoko kana yaholiday. Iwe uri paground unogona kupisiswa nevanhu vakadero. MaZimbabwe siri magwara, chichi. Iye hapo haatomboriko kunyika kwachona. Hama dzake dzese hadziko ikoko, zvokuti haana munhu wokuti akokafiwa anouya kumusha kuzoviga. Usati watora advice yekuita hondo kana kudemonstrate kana kudii, tenga wacheka kuti munhu ari kukuti uyaiti demonstrate wacho haasi armchair politician here. Right. Dzimwe hondo dzinoitika nemamwe maparties anofomewa, guys zangu, vamwe vacho hatomboziri mapati emashuwa. Ausatomboona iwe unogona kutaura something ngarohwambama, umwe munhu agotaura zviri worse than izvozvo achingofamba mustreet. Wangu, rega kuhakira papolitics. Tozvika zvandokotaura. Kune vanhu asingarohwi. Koya mwana anotsemugwa vasina zvavada, vadoita hafu yezvataugwa. Inzwaka, vamwe vanhu vamunongofollowa vatomboziri varidzi vepate vanhu ivava. Antori zvavo havasi ma-opposition, amefunga kuti ma-opposition. Vamwe vakuru vamufunga kuti ma-opposition, haitombozi opposition. Vangu, vatori mubato. Unofira mahara. Handisi kuvhundutsira. Kana wazovhurika maziso chatozona, kana iva maita kuti he wati zvomaonda, unongona munhu atizii, akutodya zvake akapedza mission yake. Some of these people are just here to keep you busy. Ndokungokutsemurisa chete. Regai zvinotsva zvitsva. Mirai kumasho. Don't involve yourself muzvinhu zvinodai so. Muchitedzera ma-armchair politicians aya. Akafanana nema-armchair supporters efootball. Katinzwa chikuzira Liverpool tiri mumba medu so chitaura kuti Nunez ngaaende kutraining kwacho hatisati ambokuenda. Contract yeNunez yacho hatomboiziva. Iye Nunez wacho hatombotiziva. Ikagoisa techizvirova chifuva agoisa wacho hatombozivi utozvirova chifuva negobhora rake. Arume, regai kungohakira to advice yangu.